Saka yagara bachiya. Neta nane man saka vaste balano chija Maria chona ne kya. Wedzera gara uri palam substance diga. Kuno kuno to gara ipapa pa concrete ipapa. Ndako wanjira bari pane chive. Amba kahle gai. Asante sana. Asante sana. Akafanana. Ukuthi kombale. Ayenda dai. Ngebe diro mulo kana so kura na ngebe dongo jatora kuti kutuma ipoje. But I'm not mutuma zvekudaro hansiri wai ka. Yeso unongoramba ramba. Ita. Sekujamuka. Adambotaura kana. Adambotaura zvekudhodha dhodha zvimatama zvako zvikana kungunya ngunya. Ungotaura kuti akakutuma takadai kuti. Andangunyika ere. Iwe ndongo wakuda kugizejari tawakuti antaka mazhiti. Wakaita. Ndaingunywa ere. Iwe. Ndongo izveda manje violence. Ndichangunyika ere zvinezvi. Mutare nezvandikunyiga musikona kuti ndiri ndimba rakaita mukatosenzesa mutsunda kwete kuti handizvonigunyanyini ndichangunyikahazviite izvozvomunori kana mapinda mamablangomo ndokukanda imba mamablangomo mukatonepamarata. Yes. Aiwa ndezvongotaura chete. Feasibility. Chirungu chekupi. Nakudedzera bhumti anokurwa mushenengeni yombama. Aiwa dhulu. Kana ndende. Ndedze yauye. Komfana wangu ari kupi komumwe so munonhikirikira. Anonzana. Kuda wangu achita wangu achiwanzira. Ndamuwanzira kuti. Kuda. Kuno. Wachiwanzira nemutsaka. Ndamuwanzira kuti. Udiwala udiri kuti vanhu vapana zvauri kuita. Vafana kakwatiri. Iwe uri mufana kwatiri. Kondaramba. Ongojamuka wacho. Andambojamuka inini ndajamuka kuti. Pana kana ne 1 hour. Kana ne minute. Kondarambe. Urambe. Mutori mukoma wangu. Urambirani. Ndichiramba papi. Urambirani. Ndamboramba ini. Zvako zvekuti waenda paJoza ufuka waenda kunze kwenyika. Kunze kwenyika. Muri kuti kuiko? Province kwenyika. Vamatozopiwa stupidzo nemagumbeza kuti upe vamwe ka. Gara pakuda. Vakatoona pakutora ndikuwanzira. Ndachimuwanzira kupi? Chakachitowanza. Akatowanza zvekudaro. Wanga uchiti kuda ita sei? Ndanchiti kuda hanzi achisina pekugara. Hauna kudaro. Kuda nomwa kamba. Nekambwa. Aiwa zvisati zvamboenda kumberi. Zvanga zvichinzi hanzi nani. Neni. Imimi makazvinzwa kupi? Ndinchiona pamasocial media. Zvichinzi hanzi. Amene hanzi mama kurara mumota here. Muchirara mumota, mama kurara mumota hanzi makabvisirwa zvinhu. Mudheni mamairara. Hanzi zvikaendeswa kuti. Ameno kwazvikaendeswa. Haana kubvisiwa akabvisa. Ndakabvisa zvinhu zvangu ndega. Handina kuita zvekubvisa. Nenyaya yekunzi hanzi mamashaarendi inini. Wazviona saka munogoti hanzi achimuwanzira chinhu. Mamuchiti hanzi zvinhu zviri paTV. Ndokupera kwachikwana munhu akushaya mari yerendi achiburitsa zvinhu mumba kuita sei? Uyarapo. Kupera. Saka inini ndinganzi ndapera inini. Muchiti mimi hazvisi reality zviri kuitwa pashow yedu. Kufa kwemunhu nekutsakatika kwe. Kupera chaiko handisati. Okay. Kupera handisati. Ndozvanoda kunzwa mudaro. Because kana ndakuzviti ndasvika paextend yokuti ndinonzi ndapera ka. Ndenda kusha kana kudya mari kudya sadza kana everything. Ndoko pandoti pazvandiremera. Kwete kuti sadza ndiri kuridya. Munapera netamatama akadai so. Kupera handisati. Matamera apa kuzotorwa rero. Kurwara nechi? Netumadoro twamunomwa twatoichiona paTV. Tunomwa tupi? Hanzi munomwa inonzi mbatutu ye. Chimbudza ndakambokutengerera. Alright. Chimbudza ndakambotengera handimi nemitaura tengera mbatutu. Taitoona eka. Saka munoka mutida ndinobvunza ndomutengera uya kuti hanzi aita matama. Unofanira kuenda kucheck up kunotariswa. Chinogona kuti chichikura chisini. Iwewe nyangomatamutengera doesn't mean kuti haasi kuzonwa ka. Achangonwa. Ngawanweka but ndezveupenyu hwake. Iyoka. Chiregera kurwadziwa kanengomutengero wakanhu. Ndarwadziwe. Handina kamari. Mablango ndovane mari yese. Kuona mari. No. Saka kuregera mbatutu koti munokwanisa kuti munditengerere.
aiwa hazvisi kunziwo kuregera mbatutu tenga koti oro tengerwa koti uri kuregera mbatutu for your own health. Aiwa, inini muri kuona zvandiri kuita inini. Inini ndiri kumwa zvinhu zvinoenderana nemari yangu. But zviri kukuvadza ka? Aiwa, hapana chinonzi chinondikuvadza. aiwa kunokurudzira zvinhu siriwakuti bhoti ndeyake. Ukaona vhidhiyo ritoonekwa nana anti vese vaimbomutumira zvina yochimukurudzira. Aiwa vasana anti vangu ivo vacho vanokuhoresai mari vachikupai $10. ndinoona makalainiswa naClinton muchiwa ma10 ma20 machi ene zviri kuti iyo ibhodhi yake vanani kupi zvaunoziya iwewe. Sakurudzire munhu kuti hanzi bhodhi yake. Ndamukuti inwe ere nayo. Uri kuti ibhodhi yake. Ora ndi bhodhi yako ore. Ibhodhi yangu kupi? Ndinozvendera nemari. Wakunzvenga nyaya. Tatua. Pane ari kufamba newisika, ari kuda kufamba nepenzi, but mari yake penzi haisi kukwana. Yari mukutaura chimwe. Afamba newishi yeye. Ndozviri kukwana kazari. Kuda karwara akaenda kuhospitari kwara ine hospitari atakurwa. Asi kusipatara akapona. Hakuna mutorwa bhodhi. But inyaya doro kaikurwa. Kunotorwa sewa. Hapana chandomira chakurudzira mwako asanwe. Ndakutaurira inini zvinoitika. Chii chinoitika? Chinoitika ndechekudai so. Unoona song yeye akaimbwa naDobaton. Fadza njere. Chese chaunotora pakurarama ringave doro zvibhodhoro chaizwa chivhazanani ingave waini ingave matibhoni ingave chese chaunotora fadza njere zvabva pai apa pamwoyo pakwa kutaurirana tikataurirani kungotsudzana nekudzodza kudzororedzana hazi kureva kuti iwo vachabva aregisa. Chimira ndikumbokuudza Chimimba izvi zvinana nhingirikini zvinana mbatutu hazvisi kubva apa inyaya yekutoshaya shamari. Izvi zvinana mbatutu haisi nyaya yekubva apa. Izvi zvinana mbatutu haisi nyaya yekuti kubva apa. Shivers inobva apa, Black Label inobva manje ona iwewe zvakutaura ndezvekuti Black Label iri right. Iri right ka Black Label. Iri right. Ukaona ndingandi kutaura chinhu chimwe chete uri pamunini iwewe. Chinhu chese chaunotora pasi pano pezuva kuburikidza kufadza njere hapana chakanaka pamberi paMwari. Hano yawo phone after 10 minutes anonotora mota pazasa. Hapana chakanaka pamberi peutano hwako. Sadza chairo chiuraya munhu, sadza chairo. Akadzoba Nduna akati sadza raiuraya munhu. Kuda. Unosapota zvinhu zvisina basa. Uchisaidirwa naChimimba. Wakona kuti kana kuti sadza iwewe. Kana kuti sadza rinouraya munhu. Rakambouraya sadza. Rakambouraya ani sadza. Aiwa, hakuna nopachikoti aiwa, ndatone mhuri kasaramba chikoti taba munini. Isaka respect mchana. Hakuna pachikoti Mupfana wangu. Kama uri Mupfana. Koenda kani muna kondisi. Gaiseka respect Mupfana. Mupfana antikuramba. Kana emo wandakati Mupfana nezvino anokuramba ngoni Mupfana. Mupfana. Kuda sisataure naye Mupfana. Yeye Mupfana wangu kutu. Kuda inzwa. Saka ngwana wadzonzi Mupfana. Usasaidirwe. Ayo kana ndipashwe. Kuda. Usamanikidzwe kunzi wewe bhodhi yako. Amanikidzwa. Hanzi bhodhi yako. Kuti hanzi bhodhi yako. Ndamomanikidzwa. Bhodhi yake kuita sei? Ndamomanikidzwa here. Hapana muna nomutu. Ayo mira Kuda ndomutaurira bambo. Inini wacho chai. Vamwana vanoti Minox regedza kunwaka Waiziya. Inini wacho. Simeisho kanyini. Zimeisho kanyini. Zimeisho meni. Uona inini ndotonzi castle unorwanza. Anditika. Itayo zvishoma kana muchinzi unorwanza. Mari yako. Kona mboti mari yangu. Waona. It's an advice chat. Kukuva kunani. Kune vanenge vachikudzai. Ndakambokudzai ini. Namukutotaura mega wani. Mira ndakutaura ndadangokupa quick example. Mukutaura nega. Mira ndadangokupa quick example. Forget about wow.
pane mumwe munhu akambonditaura kuti madman noziva kuti unoenda kuzimbabwe katuka ndaka3 pagore nosada wakatotenga imba orit dai ndakatenga yako iri kupi ndiratidza kuti orit imba yangu madman Minox handisati ndamboenda kuzimbabwe ona imba yangu ndire 20 years ndiri kuengland ndire 20 years ndiri kucanada ona imba yangu uri kuda kunditaurira inini zvekuita nemari yangu manje urubane munyero uda kutaura zvekuita neupenyu hwangu anofanira anga achikudzai anofanira anga ari chileader by example lead by example aine zvake nyaya iyoyo yakatotaurirwa kuti unonwa beer every day madman chichichichi da wakatotenga benzi nyoni chindiratidza yako kabenzi nyoni usikanwa hwawa iyoyo chindiratidza yako nyoni vanguard yacho ukuzvizvira ndikupanzwa vanganarurwa kusouth africa uchiona kuti marental zvobatirwa $100 pazuva kamota kakarenta ramwe unoga kuuk wotoskorenta this was paid cash vanouya vachigara kudzimba kuma-airbnb achinyeva kuti imba yangu haisi rentawo kamudhara musandikwanise pane vanhuamunoziva tipe kabhuku racho ndinaro mota ngari uya rinouya tida kuona kanoti aizanikwanise makutondikwanisa kumarentawo aiyo ndikukuti kune vanhu vanongotaura kwavasina kuswera ndane 5 years njuya nayo wani zvamunotoziva ngana vachingorenda mota iyoyo ndakambosenza kukarenta kune magai magangsters anoda semotikari idoko ichiuya so inondogezwa but ini I think pandikaitenga ndichitoitenga iposted makatozviona saka wakapostera ini kana ndaizvipostera wakambotaurira watenga mota ndakakuudza takataurira ini pataifona pakotanyatsokutenga kuti wakutenga mota ndakakuudza iwa ndikati mablakujairira kujairira ikui takambotaurira ipapo mukatokomenta mukati nice mfana wangu ndokuratidzai pachat racho ndakuzoiona pafacebook mukatofara pavidhiyo mekuita sewapiwa mamai manje wakupepesa wada kutengesa fodya wavhura shope iyo chimoregedza kuputa fodya iyoyo unzwa iyo regedza kuputa fodya pavidhiyo vanhu vadiki vanenge vachiona vanenge vachiona vanofunga kuti fodya isikuru that's why uchiona sometimes hatimwe hwahwa zvekudari pamamavidhiyo mune makatobata koti mudhara ndoona mavidhiyo mdara kuzorabata zvipi zvinongarwadziwa neupenyu hwenyandikore ndokorwadziwa nemi kuti pane mamavidhiyo asikatomboda hwahwa but mamwe anenge atori nawo kandoaona sam anditi zvakaita seinda zvangwanati pane vanhu vanotitaura ndoyainzwa vanoti ndoya kuzimbabwe kutenga da wakatenga imba nemari woti munhu akukalkuleta upenyu hwangu obva handi ponchulate obva azoda okucastrata Chimimba ukwadza mudhara wangu plus pinchulation tumaponchulation ndotunzwa kwauriwo tumakastration zvekuti Chimimba Mupinongedzera tangupanongotiwo Mupfana saka usaiti akonda zvimba here ndokunzi Mupfana wazosvikawo pakutontaura kuti une mhuri wakazoti kana panongodoka respectnokuti respect here uyu ane mhuri baba vanozi baba Tyre lakumuona Tyre naye baba ranga ndinocho saka yo baba ranga baba ranga bosi madam makapedzera kutambiriswa rini kubva kuuk manje hatisi problem yenyu vanhu vari kuona mavhidio haisi feiro yokuti andipera ndopanotambira kani hatisiita kutsvaka mari hatisi zokutsvaka mari ngonakidzawo vanhu nongoradzawo malifestyle vanhu vazivewo kana munhu akanakirwa wakada kuposa haisi nyaya yekunakirwa pane pachitotorwa mari maviews mudhara hamusati atorwa nani ita YouTube yako nefacebook yako utoroma handiteka ndikwaniseka zvamukaita that's why saka makaona studio yenyu yakaramba that's why uri mutsaga mutsaga kuita sei because
kune vanhu vanoti hanzi ndivadyira specializer hanzi ndoshandisa ana Kuda aiwa mavashandise its reality show yamune aiwa ndikutaura kuti kune vamwe iyoyo point iyoigadzirisa right now hanzi ndikuvashandisa ndikuona video zvinotova iwoya wega ke indoendega ke uya wabva nekwabva wega ka ndanakagara pana pane program yekunzi ida kutorwa video hapana program ndezvengusangana patinenge tasangana andikutaura nyaya hazvisi zvinhu zvinenge zvitori program kana mari achobatazopiwa vaburiswa basa kuzhbc vakatobviswa basa vataura zvazvitsiriswa vaisiya zvatinoda saka usada kundiitisa kangoro kako kakuuya kunokakangoro aisingoro mdara chakachicho yenyu ndongoro ratidza kuvhidhiyo ngoro yamdara semu kuti asi ngoro yangu haisi ngoro imota motokari inotomirawo pane mota aiwa isi yangu yako ndoyateti nekuchitseri pabhasi takazunza mukwindi ndozunza kana mavende kana madhende anozviba anoziva zvekuita anoziva zvemugeti aziva geti mune maavenues pasiyani kuna samuriwo namuhlanga anzi nehembwa first second one we are in the same boat this second avenue masabhabhu ekubviro ndaramusamhanyinokoresa tiri mu1 boat aiwa but tuna second avenue uri muna same boat imi murikuvaona kuna samuriwo samuriwo because second avenue yatoshayirwa nziyonzani yange yatoshayirwa nziyonzi chido saka yakazonzi first lokuda uyakachikwanzira ndambokwanzira sanyepera inaitaura zviri patv sha zvandokokwanzira vanatodziisa upenyu hwangu hwandongorarama ndiwo ine ndichinjiswe upenyu nemunhu unoona uchinakabva mukuti kuda apa akabva apa neiki muhondo atiwatoona mati tatamena kuda ende pandikubva pano ndikundomwa hwawo hwacho hwandodaiwo chiregera unyanya uwanza ndaukurudzira iye handitohudewo handitohudi asi plus ndo zvinenge tichienderawo nemari zvakufanana nedhraga tichirima haibudike zvekumhanya vamwe vanhu vari kungononoka kuti tofanira kumugadzisa sei kuda uku anogoda mechanics feti mechanics yakafanana nei kana mbomutoro omboenda nayo kwakusouth africa mutore kamboenda nayo kucanada uro canada kueast diaspora south africa is a province of Zimbabwe une passport unongomujambisa 200 rands ndenakakudza izvo kuimari 2000 rands ari mubhazi hanetswa aita sei unzai 2000 ndiende nayo hakuna kamupa batutu ndoandimukuti mbomuchinjisa upenyu andada kukanikwa ndiri kuziva kazvikudakumararama naye ndomona patv ini ndomupa 2000 ipo indatomubatsira kuti mupei mari yekubatsira kadoko kumbhadharira 2000 kuti uende naye ini ndikunomupa pekugara nechikafu hakuna mbatuura nechikafu manje hakuna mbatuura sadza nouraya vanodya mameals haadye sadza waya satidye sadza everyday kakusouth africa dya sadza munoziya kamamils amaziya ungadye sadza everydayamamils motaziya neni akambodya prontere pachirodzi wakambopiwa ningi mkaka nebhanzi for 2 cents aiwa 2 cents andazoishandisa Ino masenior citizens game. Na, imuri masenior citizens. Tapiwa mahewe mara. Inini asimkaka wakafamba ndicho.
mukaka taipuwa inadza paAlexander Primary ndakatumwa awaipa utiripo pachikoro kadiki wakuti transfer yakubva dzanzi pachirodzo iwo wakutaura zvekualexander kandokandayidzidza aunaza pachirodzi aiwa ndodzidza pachirodzi ndatsa kutaura zvemamil Haidzidza Mount Pleasant. saka kudzidza kumambulese zvinoshamisire chivi No, ndomumhanya pani panoda kusvika. saka anokuva zvinoshamisire enda nayo ana basa